Ndamira pamberi pedare ramamutasa. Ndamira pamberi pedare ramamutasa. Yesu zvichokwadi. Zvichokwadi. Ye pachabatwa. Mwari batsiro. Zita rangu ndinonzi Virginia Mtetesi Nyambai. Pamusoro iChangamire. Dare rese rinokudzwa. Ndamira pano kutaura nenyaya yeland yekunetsa mumusha medu Manyambai. 2015 tauya kumusha kuholiday, takasvika padanga rasekuru wangu pari kutsatsauruka neumwe murume wokamamboininga, tikamubatira demo. Akati aiwa inini handina mhosva, ndatumwa ndimanu Maunga. Manu ndokubva aenda, tikati chiendawo mudedzi, ndokubva auya. Baba wangu namai vangu vese vakanga vari vapenyu. Iye Manu akasvika akati, Mudhara, wanga wakura zvakanaka, vamwe vezera rako vakafa nenyaya yemugambi unofira mugambi iwo. Isusu after Christmas takadzokera, asi baba wangu vakazosara nevamwe vemumusha, hanzvadzi dzangu nana maiguru, vakaenda kwaMambo Mutasa akanga ari kutonga nguva yacho iyoyo. Vakaenda nenyaya iyoyo. Baba wangu vakaberekwa gore ra1933. Manu Maunga akamiswa pamberi pedare raMambo Mutasa, akaudzwa kuti iwewe hauna mandate yekuti ungapikisani kana kukwikwidzana nyaya yemiganho nababa neeji yako. Iwewe Manu Maunga, sabhuku wako aripi? Panguva iyoyo sabhuku wake akanga asipo. Akanzi chidzokerai muende munotaure nyaya iyoyo. Nyaya iripo Mambo ndeyekuti sekuru wekwamaunga ainzi Toronga ndiye akauya mumusha medu Manyambai pakupiwa lendi nana sekuru wangu inini. Sekuru wayo ainzi Toronga uya azofa, pakazouya mukunda wake ainzi Naume Maunga. Naume Maunga akanga ine wana wake wairi wainzi Tsitsi naAbisha. Takagara naNaume iyoyo rimwe gore, mugore ra1975-76, akanotora hanzvadzi yake ainzi Naboth, ndokubva amuallocata land. Akamuallocata land kunzvimbo yababa wangu. Sabhuku vakanga varipo nguva iyoyo vakatonga kuti iwewe Naume wakatouyawo kogara panzvimbo yasekuru wako, saka hauna right yekuallocata land. Pakanga patovakwa kitchen. Inini baba wangu munhu aishanda kuHarare. Baba wangu vaishanda kuMalawi kwemakore akawanda, vachidzoka havana kusvika nekugara pamusha, vakavaka musha wavo, asi taigara kuHarare asi tichiuya. Saka takangosvika kitchen iyoyo yapera, asi sabhuku kahemburu John Nyambayo atonga nyaya iyoyo. Kitchen iyoyo haina umbogara. Muna 2017 Manu futi takabata mumwe munhu futi amupa futi pekuti agare. 2022 muna April takasvika futi pamusha pedu. Isusu mai wedu wakanga akurwara. Kurwara pakaita mai wedu takabva tawatora kuenda nawo kwatinoshanda. Saka tatakugara namai wedu, asi taipota tichiuya kumusha vachiona musha wavo nezvese. Takasvika zvakare Manu uyu paine umwe murume akanga abva kwaHonde amuisa futi padanga rasekuru wangu Sageburu. Tikatora munhu iye tikamubatira demo, ndikanotora hanzvadzi yangu iyi, tikaenda tikataurira sabhuku Nyambayo vari kuri, zvikanzi chiendai kwa sabhuku Matendezvo. Takasvika pasabhuku Matendezvo nemurume uya akanga achiti ndinobva kwaHonde. Tasvika ipapo sabhuku Matendezvo vakataura kuti unzai ndiro yemutete. Ini ndikati handibhadhari mutete, uyu musungwa uyu ndiye ane ruramiro yekubhadhara mutete nokuti tamuona ari munzvimbo yedu. Sabhuku Matendezvo vakatanga kutaura kuti mamuona ari kudivi ripi iri kana kuti iri. Tikati tamuona ari kutyanzi, aiwa inini Manu ndakanga ndamuti aendewo. Ndikati ikoko zvakare kwamuri kutaura handi kwenyu, nekuti zvakaitika mugore rakati. Sabhuku Matendezvo akati zvamakutaura izvozvo isusu tiri vana vadiki tinenge tisingazivi yato history. Tikati ndiyo history yatiri kukutaurirai. Ipapo tete wangu gotwe mumba vana baba wangu
vakanga vatoripo. Ndikati ndauya nechigumisirwa chaSagebrechi, chitaure nyaya iyoyo. Muripo kuti danga nezvese zvamuri kutaura izvi ngezvani? Sabhuku Matendezvo akaita kunazwisisa. Tadzokera, mai wedu vaimborwara zvekungorwara makumbo nei, asi mai vedu vakazostroka muna April 2023. Vastroka setsika yedu taipota tichiuya nawo pamusha. Tauya pamusha muna August 2023, takaona Manu atengesa zvakare land iyi iri padhuze nepamba pedu, land yababa vangu inini, atengesa zvakare, aisa zvidhina. Mwana hanzvadzi yangu akaenda kunoti bvisa zvidhina zvako, akasabvisa. Isusu tikaenda kuWatsomba tikatenga waya, tikabva tabvisa muganhu sekumira ifenzi yedu payakanga iri. Takabva tangoenda tichibva tadzika ndokubva takomberedza. Manu takagara pamusha kwe2 weeks tiri pamusha, haana chaakataura. Mai wedu vakafa 28 September 2025. Tikauya pamusha tikavaradza musi wa2024 tikavaradza musi wa2 October. 2 October takagara futi pamusha nasisi wangu, noti isusu tasara tiri 2, inini nasisi wangu. Takagara pamusha kwe2 weeks, nguva inongopiwa masivu 7. Manu haana kumbouya. Tazodzokera, Manu ndopaakatanga kutumira message kupera kwaOctober. Akatumira message yekutanga ndati uyai mubvise fenzi yenyu pamusha wangu nezvese. Hatina kumudaira nekuti isusu takanga tiri mukati mekuchema. Manu uyu anozviti ndewe kwaMatendezvo, asi land yaanogara ndeye kwaNyambani. Samaunga Toronga uyo akatanga kuuya mumusha medu aitotera mumusha medu maNyambani. Kusvika 1983 mbuya Naume Braka ndiwo nekuda kweshamwari dzavo dzakanga dziri kwaMatendezvo, ndiwo vakati handichateri kwaNyambani, ndakutera kwaMatendezvo. Asi vanhu vekare nguva iyoyo vakanga vasina mufungo waapo. Zvino mufungo waapo ndewekuti vana avo havadi kushanda, vari kutengesa land. Zvino ari mukati memusha medu meland yedu iyoyo, ari kutengesa land. Kana atengesa land, ari kubva atora munhu iyeyo obva amuisa mubhuku raSabhuku Matendezvo. Asi land yaanogara iland yekwaNyambani. Saka tiri muvheini iyoyo, uyu mukomana anonzi Godima Muchena. Vana Muchena ivo vanogara mubhuku rekwaNyambayo, iye yuyu anogara mubhuku rekwaNyambayo. Achigara mubhuku rekwaNyambayo, ari kutengesa zvakare land yemumusha medu maNyambayo, obva aenda nevanhu wake iwayo clandestine onoregister oita mutete kwaSabhuku Matendezvo. Saka iye zvino uyu Godhi Muchena uyu akasimuka achipinda mumusha medu maNyambayo muchiyamba, akafamba nevanhu vakabva kwaMutare maCatholics, iye achitaura kuti atumwa naSabhuku Nyambayo. Asi inini chinondikahadza ndechekuti mumusha medu maNyambayo tine hanzvadzi dzakawanda. Ndine hanzvadzi vakuru ava nevamwe vadiki varimo mumusha medu maNyambayo. Saka tinoda kuti Mambo Changamire tauya pano kuti tizwisise kuti uyu akanga ari mutsoka dzaSabhuku Nyambayo here paakanga ari kufamba achimema mumusha medu achienda nepamusha pedu isusu kare danga redu ranga riri panze peyadhi. Asi pakatanga matsotsi kuti kunoku kwane kubiwa kwemombe, baba vangu vakabva vaisa danga mukati mefenzi. Vaisa danga mukati mefenzi iroro riri panze. Uyu Muchena ari kutoklema kuti mune mabhikoni. Okwirazve pamusha pababa mukuru wangu, pababa John, otaura kuti mune mabhikoni ekwaMatendezvo. Ava vanhu ava vauya. Vanhu ava vauyi mumusha medu kana Manu. Ndandichikumbira Changamire kuti mudare rino Manu ane munhu wekwamaunga here wauya naye. Kunyanya ndandichitarisira kuti ndikaona tsitsi mukunda wambuya Braki kana kuti Naume, ndiwo vanoziva nenyaya yeland yandiri kutaura nezvayo yaakaisa zvidhina uyu. Musi wa27 December kwakaita mhirizhonga. Kwaita mhirizhonga vanhu vazoenda kuti vanokurukure
Manu yakataura kuti ndiri kushaya kuti ndiri kurowerwei nokuti lendi yacho ndaandaiita give up. Akanga aiita give up kunani nokuti kana afunga kuita give up iye akanga ari kungotitumira mameseji. Aifanirwa zvakare kutumira mameseji kwandiri inini Virginia Mpetesi nekuna sisi wangu Jenny Nyambai kutaura kuti ndaita give up. Kana kuti dai akakwira kumusoro kuna Sabhuku Nyambai kunotaura kuti lendi iyi ndaita give up, zveshuwa ndazoona kuti haisi yangu. Ndokutaura kwangu Changamire mudare rino. Amina arutanga ndigodera ndimano. Ndimano. Manu. Namira pamberi pedera Namira pamberi dare ramamutasi. Izo zvino zvechokwadi. Isi ndichatawura zvechokwadi. Ndikachabatwa nemusha. Ndikanyimba ndichabatwa nemusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Musoro Changamire, inini ndinoitwa Emmanuel Nemaunga. Ndinofunga ndikataura nevanhu vari apa handina chandogona kuzwisisa. Sabhuku Matendezvu ndini dziso rake. Ndini ndinofamba naye pese paanenge ari. Semunhu usingafambi ndini ndinotumwa. Ndinofunga kubva 2006 aita tsaona ndini ndaimudhiraivha motikari kuzvika gore rapera agona kushandisa motikari yega. Hapana chinhu chiri mamatendezvo chandisina kutaurirwa history yacho kana nhoroondo. Nemaanofamba nemandinoswera naye. Pamusha pavari kutaura amai ava ndofunga neurombo handigoni wapindura. Vanasani Maunga vari pawanga vati sinzi nyaya yenyu iri kumapurisa ndini ndakapwanyirwa motikari, ndini ndakapwanyirwa musha nenhau iyoyi yedendi yekwanyambari. Ndofunga yakatongwa kwamambo Mutasa. Ndikanzi endai pana Sabhuku Matendezvu muende paground. Takaenda paground nevarume vari apa nevamwe vasiri pano ana Sachitondo wangu aine nyaya yanga iri pano Svondo rapera. Isusu bhuku ramatendezvu tiri kuitwa senge vanhu vasingafungi. Sabhuku Matendezvu rudhererwa nevanhu vekwanyambari. Vanhu vachirohwa, vanhu vachitirohwa mamatendezvu nekuti Sabhuku wangu hafambi. Asi zvese zvatakatokumbira kuna Changamire kuti tibatsirewo bhuku rekwanyambari. Isu tinozwa kuti nderaMukoyi, harisi rekwanyambari. Nderakarasika kuhistory yayo kumashure. Ndeyajarai. Bhuku ranyambari ratinetsa ndini ndakaponderwa musha. Izvozvi ndorara panze mawindo akapwanywa, motikari dzese dzakapwanywa. Nyaya iri kucriminal court ingodzi further remind hapana chiri kutongwa. Ndakauya pano Svondo rapera mambo Changamire mukati dzokera itange yapera. Takasvika kukoti musi wechina zvanzi yamusi wa6 February. Iwo asingobhadhara mari kumaloya dzawo dzimba dzakavharwa. Motikari dzangu dzakafa. Dzese dzakapwanywa handina pandiri kutsvaga mari. Lendi yavari kutaura waita vana vadiki handigoni kutaura navo vaona baba varipo. Ndinogona uya navo next week vese varipo. Hapana wakafa. Vari kungonidherera bedzi kuti ndiri mwana mudiki. But history ndinayo. Kana chavandomutaurira apa. Avo vakatouyawo mai manje havari kutopindirawo nyaya yacho havatozivi zvavari kuziva. Asi nhau yema Nemaunga ndina ana baba wana ishe Nemaunga kanzera Nemaunga wakasvika paground. Musi wandarohwa inini. Mondi dzawo idzi dzauya pamba pangu dzichanga kuponda murumo. Zvoti mukaona mavhidhiyo eropa rake ndinaro panapa. Motikari mapapers ndinawo pana hawana kukwanisa kuya koti sorry. Asi kukwanisa kubvisa bailout rekuti mbavha dzibude mujeri. Izvo dziri kunze. Tiri kurara panze musi uno tiri kukoti neuyu. Wakataura tiri kudzoka kumarevenge mari mwezuro. Tiri kudzoka kumarevenge tiri kurara pamba isusu panze. Tichitsvaga vanhu vanotitsigira kuti tirare nevamwe vanhu usiku. Nokuti tinogona kurwiswa. Wane pfuti iri mumusha iri kushandiswa naJackson. Wakauya achirowa murume uyu. Akauya akandirowa inini. Ndabvapo ndaya kumapurisa nga9 o'clock ndakaripota nyaya kumbako kune mhirizhonga yenyaya yakadendi kadiki karutaurwa. Ndakatora ishe Mukoyi dai vari pano. Sabhuku Matendezvu ati tienda kuna baba. Wataura kuti wananyu aisa waya. Sezvo takapatonga tina Sabhuku Matendezvu ivo vangu varipo. Wakanzi apa handepenyu apa ndepane Maunga. Pangu pachibvaruze ndepangu ndopa wakandisira waya. Hana kukwanisa kubvudza nokuti zvazviri kwashi ndakatongwa kwamambo. Asi iwo musi wa27 wakatumwa nawo mabhinya mairi. Jackson na Gabriel wakatanga kuponda dai ndakaziva kuti wanga ubva kuponda murume ndini ndakauraya pamba pangu. Handina kuzviziva kuti ropa rakabuda murume mumba make. Izvo zviri mufoni rakazara pafloor. Wakauya makusena vachida kumubhadhara mari kuti awithdraw case. Kwangu wakauya achinditi $200 toya tokubhadhara imari dzemotikari dzakapwanywa. Motikari dziri over 1,000 point. Kundipa $200 ndakataura kuti handidi. Ndinoenda nayo koti. Kubva ipapo iwese varume hapana wakambokwanisa kuuya kuti sorry vana wakashaisha mumusha. Wakauya nepfuti yekuda kundibaya. Before wakauya wakada kutema Sabhuku Matendezvu nekuti hafambi ndini ndofamba naye. Wakatema mwana wake une demo wako. Semunhu usina mari haana kukwanisa kumangara. Une sky yedemo mabhinya awo.
asi tiri kunyarara mamatendezo wekwamatambo wakarova futi munhu wekwamatendezo ikatongwa sondo rapera pano asi ndakataura kuti sebhuku matendezo onai zviri kuita vanhu vekwanyambayo vanhu vekwanyambayo vari kudherera musha wamatendezo kana zvichinetsa nyaya ingainyatsogara pasi ishe mukoyo wakasvika pakaiswa fenzi takwira navanhu veroma mugomo muri kutaurwa tichizi endai mumupangidzi vanhu veroma mabhikoni sabhuku matendezo akagara pamashuku wakabata foni isusu tiri mugomo endai pakadai masviki ari tikati hongu panei tikati pane bhikoni chibvai mabva ipapo fambai futi makadaro straight pazasi pemusha womurumuyu muri kuona ipapo tikati pane bhikoni endai futi straight pane guwa repajarai mukasvika ipapo pane bhikoni rafete tikasvikapo tikafona tikatora ishe mukoyi tikafamba naye makataurwa tikadzoka kune ripoti ndio zvinhu zvetiri kuurayirwa navanhu vekwanyambayo zvedendi isina chekuita nesu kungotumwa izvo zvari kufamba vachiti takahya mari yeroma hatina nechetiumbofira asi mushanguru wakapwanyika muri yangu irurara panze kutya kugara pamba ngemoti dzavo asi varikutadza kuya kuappreciata kuti sori vana vakashaisha motikari dzakuisa over 1000 point pg yakavhara odi yakapwanyika handina pekutsvagira mari asi vari kuti kufamba nditengesa dendi kuna ani ngauye nemapepa ache munhu andakatengesera dendi sabhuku matendezo nhasi watadza motika yakafamba breki nezuro asi anga arida kuti ayapindure nhau iyi nekuti wakatomutageta warumapa ndo mazuva angu changamiri ndingarebesa ndine hasha dzendikutoguvuka dzendikutowana warumapa nyaya dzavari kundimangarira kukota asi dzapera musha wangu hauna uripewa motikari handina chekushandisapa vana vangu varurara panze kutya mhondi dzevanu ava lendi yavari kutaura ina anombobvunza ndakangoti sinzi manditorera lendi mungatondiurayira kalendi kasina nebasa pa50 meters ndozvavakiisira vhiri mishe mukoyi akafamba kati dongo erinderani ndikati ndera sekuru wangu nemonge izvozvo ana sekuru ndakavataurira sondo rapera ishe bheni wakati ndiripo kanzera padhine mongo akasvika incident yabva kuitika akati ndianawapwanya zvino ndikati ndowanawo iwo wangu varipo vari kutaura kanzera aripo wachida kuti bribe kuda kundipa mari kanzera akati usatambire mari iyoyo endai kukoti kukoti vari kubhadhara maloya each and every time hatina chatiri kubenefita since 27 up to date today hatina kana profit nhasi waunza nyaya muno mudare ini ndiri kuchema kumba uko zvinhu zvangu zvakavhandara izvo ropa remurume ndiri kutochema zvaaripo zva asi siri zvanga riri murume ropa rakazara pasi ashaya munhu mondi dzatora mugwara kuda kuuraya murume akaboorwa musoro asi izvo zvese zvavasikwanisa kutibatsira vari kutoti pamberi nekutaura nyaya dzisina basa dzerendi ndinotoda sabhuku matendezo vanasane mongo varipo musi saturday ndouya ndowatakura pickup inozara votaura umbowo hwavari kutaura kuti munda ndewavo tobudisa judgment yekwamambo mutasa yekare tobudisa judgment yaishe yasabhuku matendezo avo ana baba varipo kuti wakatonga achiti kudini ndio nhau iri pandisi kugona kugara muti ananga vanhu vakanyamba vari kuti tiri kutengesa kuroma tiri kutengesa dendi hatina chetiri kuona pamusoro pedendi saka ndibatsirewo changamire ndaneta nemhondidzi ndiye godi taurauya kuti pamusoro yechangamire inini zvitondishamisira kubva kune vanhu voto ndikupikisana navo nenyaya yeneiti inini pakauya maromans ndaitoendawo hangu kumashops iwo wachitouya amene munhu akakadirekta kuti munopaka mota yachipamba pani pagodi bcause nzvimbo yaidiwa kuonekwa nemaruma inogarirwa neyateya saka wakapaka mota yavo mafambiro evarume kazi asi takabva nekashangamire pane nzvimbo yatoda kuonawo ngomo tine pfungwa dzekuti toda kuisa chi mission kati alright ndichasara here nawo ndikati pamwe wachapindawo nemune dhimangu ndotenderana nawo achitendera zamari aisi takudinhedu takuenda tichaharipota kana tapafarira tozodzoka kana tisina kupafarira tongodini tongoenda zvakanaka tobva tatobuda tatobuda tese bvatasata kumashops saka izvozvo ndaushamisika vanhu avo nenyaya dzakabva kuitika dzekupondwa nevanhu avo ndaushamisika undidzosa zvemudare ndichiri pamarwadzo izvo handisikwanisa kana kushanda nekukwadzwa kwandakaita ndotoshamisikaa handina mari yekuenda kuchipatara handina ndotoshamisikaa kuti ndisukisa zvemudare ndozvakonda pamusoro wechangamire nyaya yekutaurwa itiri kuizwa ini ndinonzi Charles Nyambari saka zviri kutaurwa izvi zveshuwa kwamambo kuchikwira majaha takaenda iri nyaya yekuti uyu manu anga aisa zvidhina pasaidhi kumuda kwaNyambari sabhuku saka vanenge vakadetsananetsana vatadza kuwirirana tikazonzi nyaya ingaendwa tikaenda kwamambo tasvika kunobvunza kwamambo
kuti iwewe zvakamira sei vakataura akati zvidina ndaisa zvinomuyadi saka akati sabhuku yenyu rikuti basi sabhuku ana saka uyu mambo akabvunza kuti iwewe uri kumuyadi menyu iwewe akakupegera stendi iwewe ziro rako iri ndiani akati aiwa istendi yamai wangu saka zvikati alright saka iwe kana kuti mai yako aiziva kugara saka imi mudzokerai kumba munotaura munoona imi musabhuku naumwe sabhuku matende mugadzisira nyaya iya saka ndakafunga kuti dzimwe nguva ndakanzi vakagadzisa ndandisipo tikanzwa kuti nyaya yavagadzisa saka ndakafunga kuti nyaya iya hazvapera saka takazoti tagara tozoona umwe mukadzi ari kuuya iwomatende izvo asi ari muroora ipo wagara nguva chaichai otherwise vakatogara kuurwa ava vachiti vadiga saka akauya iye sabhuku akataura kuti kuri kuuya vanhu veroma vari kuda kuti vatore chiyamba saka tikati tinosangana pamba pambuya mukuru mbuya nyamba anova ndiye mai mukuru manyamba iyo saka tikabva taendako tikasvika kukauya iye mukadzi iye akauya ne$10 yake akasvika kuti ino sabhuku imimi tiri kukumbira veroma vari kukumbira kuti vaise chechi yavo necoventry nechikoro nechechi muchiyamba isusu tikati aiwa muchiyamba umu ndo matirifudzira munhu saidi rekumabvazuva kwechiyamba takatorerwa I think ichazongoti highlight chana nyaya yacho yekumabvazuva kwa tikati uku kumadokera kunova ndiko kuriswa mastaging yavo ndiko taifudzira mombe kubva tichivadiki kwazara dzimba saka muchiyamba umu ndingoda kutoona kuti ndingondifudzira mombe saka aiwa kuti titi muchiyamba mazvii mukadzi uyo akati mwana mukaramba isusu takatoenda kukanzi takatopedza nekanzi kwamambo takatopedza nayo saka tikati saka imi kana makapedza kwamambo nekukanzi saka muchati chiitai proceed muite basa renyu kuti sabhuku haangarambidzi zvinhu zvabva kwamambo nekukanzi saka zvikabva zvangodini zvikabva zvangopera zvakadaro togara tozwa sabhuku akutaura zvezvikanzi vanhu vaya vari kuuya futi veroma tisangana nato ipo pachiyamba ipa saka musi wacho kwanga kuine uyu chikafu chaipiwa chedrought relief kwabva taenda saka vakazvinzi kudrought relief ikakuya chikafu hakuchisina chinoya mangwana saka inini ndakutodzoka matendedzo anga ari mota maviri kwabva ndidaisa kuti muzukuru yapano faneka relationship kugari muzukuru yapano ndomandasvika tikandazwa kuti muri kuenda kotengesa chiyamba imimi mukangotengesa nasabhuku chiyamba mambo ari kutozviziva akatomirira nyaya yacho ndikati tinotengesa chiyamba chikuziva chadinga tinotengesa chiyamba isusu tikatengesa chiyamba tozodini mafuta kwabva taenda kwabva tasvika iroma waya totaura navo tikati kwete isusu takataura kare kuti hatisi kudagwa nechiyamba ndo mafuta edu uyu chibva zapera chibva tazwa sabhuku akuya futi zvikati vanhu vaya veroma vauya svika tikazoti sabhuku muri kuita tena wana wasei isusu takataura kakuti isusu hatisi chiyamba ichi mafuta edu saka vanokuramba vachiuya sei tikataura navo zvikati zvapera right tagara futi sabhuku youya futi tikati vanhu vayoroma vari kuuya asi vari kuuya nemunhu wekuharare mukuru wacho tikaenda time yacho vanga varipa I think maminitsi vanga vachinyora saka wouya wotaura munhu wacho mukuru wacho weroma akabva kuharare saka towataura zvitakangwa zvitati chingotaura mukuru wacho akati inini masoko anenge akusvikawo anosvika asisiri isusu tiri vanhu vechechi hatimanikidziri vanhu kuisa development vasikasi saka isusu hatichauyi zvachose tikafunga kuti nyaya yapera right togara ndozonzwa imwe muri kutaurwa padanga uyu vakaenda muchena kwabva aenda padanga ipo patori nesecurity fence pasabhuku late kwabva apinda akaona kamwana kadiki karipo zvanzi aibva asvika kamwana kakati patizva ndiri kutsvaga muyadi menyu kwabva atendera kubva kuda vanzi kwabva aenda mangwana acho kwabva asvika muroora wacho manje ari kwanzi kwabva asvika akati ndinoda kutsvagawo zvandiri kutsvaga muyadi menyu anzi akati atsvaga chii akati aiwa ndichazokuudzai ndadini ndachiona kwabva atendera zvanzi kwabva adzoka akati zvina ndichitsvaga ndazviona ndanditsvaga bhikoni ramatendezo zvanzi bhikoni muyadi pane panoda kugadzirisa nyaya iri kukoti ndeida nyaya iri kukoti ndeyekurowana kwawakaita ndiyo iri kukoti yekurowana kwawakazoita asi chikonzero chiri nyaya yechiyamba saka vakomana vakazongoitawo ndosati vaunzwa kuti nyaya iri kukoti iri kuinvolva here futi this issue haisi kupinzwa issue iyoba
ndeyekurowana chete. Takamira pamusoro iri kuinivhokwa because iyo waindirowa waiti uri kutengesa gomo. Iri kuinivhokwa ndiye yakatokozesa kuti wandirowa because waiti uri kutengesa gomo because wakafambirire mari kuenda. Ndizvo yandiri kutaura pakuti nyaya yacho chatinoda ndiri ndechekuti kana ichiri before the courts isati yapera hatikwanisi kuitonga mo because tokwasabu tofana kumirira koti ipedze. Koti kana yapedza yoya muno kana koti yairi fair iyo nyaya iri kugo back kuya kuno toibata nyaya because hapana element yasauti ka pane element yechi zvakawanda zvakapo hazvinei nesu manje zviri kuina asi kukoti hakuna nyaya yakamangarwa yekutengesa land. Nyaya yakamangarwa ngeasubchief right. Saka yekutengesa land even yangu yekutengesa land yacho yekutengesa land ifraud yekutengesa land yega ifraud it's a criminal offense because unenge wadefrauda hurumende because all land is state land. Saka ukatengesa land and it's proven kuti watengesa land it's a criminal offense and it's a criminal offense. Inomangarwa futi kumapurisa. Mapurisa oita futi investigation yekuona kuti zveshuwa land yatengeswa here. If it is proved kuti zveshuwa land wakatengesa une case yechi yefraud. Land barons. Yes. Ndo land barons autawo suda land barons. Then chimwe chanada kukoreta futi. Ndazwa paro pano takabva kwamambo takabva kangu takabva kubuda. Right. Issue inoitika ndeyekuti pakauya investor muarea anouya uzvoexplaina kuti mambo ndoda kuya kuno ndoda kuaka chikoro ndoda kuapa ndoda kuaka chipatara ndoda kuaka chechi nechii. Isusu hatisambi zvinhu izvo because ndiyo development yatiri kuda. Munhu akaya chinoda kuaka clinic ndoda kuaka whatever zvinobatsira chii nharaunda ndo chatoti development. Handisi handina pandinopa inini because handiallocate land. Muneza ndizisa mukaenda kuTraditional Leaders Act inokutaurira section 26. It is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Meaning kuti harisi basa ramambo and harisi basa raishe futi rokupa land. Munhu ane jurisdiction when it comes to land allocation sabhuku. Asi sabhuku anozoreport upwards. Uko anorepota kuward assembly handisi yozosvika kwandiri. Asi chekutanga munhu anotanga asvika kuti kwandiri ndochiti chidzika pasi apa masabhuku tine investor yakati kanzuro tina investor wakati ada kuaka chipatara nechikoro. Do you have land yekuti munhu iye aite sei aite investment yake and tatopa information kuchi kukanzuro kumasabhuku nemadzishe there's this investor handisi ane land kuarea kwake this development ngabati wanhu then development yopinda muarea mani make handi impose on anyone no. Ndipanoda paiti clear ipapo kuti mukazwa munhu kuti kuna mambo tatoba yes anenge abva kuya kunosuma kuti mambo tine investment yakati yatauyawo nayo kuarea menyu. Saka tikutsvagawo land yekuti tite this investment. Then ini changu kutaurira wakomana vari pasi pangu kuti wakomana there's this investor ane land iri available for this bata investor akati kanzuro there's this investor ndire investor ini pangu ndatoita sei ndatopedza. Asi zvokuti manje masvika pasi apa makunogurira land nekutorana land nechii zvese hazvisineni. Kana zvakuya kwandiri manje yakuya yamhosva senge zvamutaura kuti land yenyu yakudii iri kutorwa handiti apa it now depends kuti land yamuri kutaura ndeyenyu zvishwa kana kuti it's vacant land. It must be known kuti land yamuri kutaura nezvayo yamuri kuzvipa authority kutaura kuti hatisuda investment ndeyenyu here kana kuti estate land. Nzvimbo iyoyi icommunal
vakamboita is zvikabuda why dispute. estate land. Handiti? Saka naiti state land, you cannot go to court to defend state land. State inozvidefenda yega. Kana state isingadi neland yayo, papiwa mareasons, state inoramba. But imi mamukwanisi manje kuchamirira manje on behalf of the state. No. As state whose land yamutora nezvayo, iland yenyu imimi, which is private property. Yamuri kuti private property inoti hakutorerwa nasabhuku achiita zvinhu zvake without our consent. Because kana akutopinda muarea menyu sabhuku muland inonzi imimi, akuda consent from you. But kana land isiri yenyu iri yestate, state ndiyo inodetermine kuti develop investment ndiyo yoitwa here kana kuti kwete. Zvakafanana kuti zvatotaura kuti pada kwakwadhema. State ndiyo inotodecide kuti vanhu vese varapa 15 families ngadzibve apa dziswe pakati apa dhemu riwako. Because rine economic value attached chinokwanisa kusimudzira nzvimbo iyoyo. So ndosaka kuti pamuri kutaura ipapo handiti ndosaka pachinzi panozoitwa chinhu chinonzi all stakeholders meeting. Investor asati atanga chii basa kuti munhu ane zvinyuto nezvekutaura about the area yaallokatwa for that investment anopiwa mukana ipapo wekutaura kuti isu tatofunga kuti apa paiti because of all those concerns are noted before a decision is made. And saka imimi zvamunoita manje munonyora tsamba kukanzuru moti kanzuru tine vanhu wakati wakauya kuarea kwedu wakapiwa nzvimbo nasabhuku yekuti wavake chii chikoro nechipatara nechechi. Asi isusu as villagers we feel that this area haikwanisi kudaro because it's reserved for grazing area. And kana madaro kanzuro yochita sei yotora investor inouya paground yodaidzira all stakeholders meeting, then nyaya yoita sei yobva yatopedzwa ipapo. Ndinoona nyaya iyi ichangamiri takaenda kukanzi wakatiri fair kwati atini mapepa acho takaendesa nemefu nepani pacho takanoendesa kwati. Asi nyaya yacho kuno kutanga yanga yatonzwa isati taendesa mapepa. Saka mapepa takati no ini ndikuadvisa on the process yamunofanira kuita. Because tinokwanisa kuitika ndechekuti tinokwanisa kuti imi muri for ndimi muri against, but 3/4 of the village is in support of that. And saka council it will go need the majority. Because kana vanhu vanopona benefit yechipatara nechikoro. And imi muri kuti aiwa chipatara asina basa asi mafuro emombe akakosha. Tiri kuti argument yani those are the arguments that you put across and kuti isusu tiri kuti chino because then zvovaluwa zvinhu zvoonekwa kuti zvamutaura izvezvi chiri important ndechipi and then state yochitaura kuti ano go ahead kana stop. Yes, kana mutone concern it's your right. Yokuti nyora itsamba kupi yandakamateya kwada. Yes, tokubatsira kuita follow up on that one so that all stakeholders meeting yoitwa munhu wese odaidzwa umwe naumwe opa input yake because land yamutaura haisi yenyu mese hapana ari estate land. Yes, Lord. Taura dzisa imo. Yes. Andiri kutaura pano ndikuda kuti nditaure chokwadi pamberi pamambo. Now, it seems there are two things conflicting until mazosvika paissue state land necommunal land. Communal land is state land. Now, zvandinoda kuti nditaure panapa
ndezvekuti tabvuma kuti kana iri state land munofanira kupa ngekini mukana kuti patariswe kuti development inomirira nyika here and so forth ichizobenefit also. Yes. Right now tsamba yakanyorwa chienda kwaDC yanga ichitaura particularly about land encroachment iri kuitwa nemukomana akagara apa kusha uyu Manu ndiye ari kuita land encroachment, and we gave particular attention in that letter kune land encroachment kwete yemuchiarwa yatakaita particular attention kuna DA land encroachment iri kuitwa nemukomana like takaenda kwa DA zvikati marivers enyu mira ipapo pane vanhu vakubatsira muri ipapo kana paita encroachment it means kuti pana owner handisi pana owner ari kucomplaina kuti munhu uyu apinda muland mangu handisi then kana yadaro inorifaiwa back kucommunity kumasubtraditional kuti sabhuku ndiye anoyachitaura kuti aiwa mugano uri apa apa mugano uri apa ugadziswa iyo haitodi DA zviri kunzwika mambo but uyu mukomana uyu is continuing kuramba achiisa vanhu muvillage yekwanyamba uko kusaido vakaganhurwa nerwizi runonzi Nyepe but iye ari kutobva ikoko vachiuya kuzoisa vanhu manyambayo, and there's a shanty compound iri manyambayo yekuti tinogona kunongedzera mukati kwomupurisa uyu akapuhwa nepekugara naManu uyu akapuhwa pekugara naManu pandazwa baba munokwanisa kunga muri kunongedzayo female the wrong person muri kunongedza the wrong person because kuzwa kwandaita inini uyu ati zvese zvaari kuita rotumwa namatendezvi saka munhu wamunofanira kunga muri kunza mudare munomu ndisabhuku matendezvi because uyu haana authority yokugarisa munhu muvillage authority yaari kushandisa yekupa munhu pekugara muvillage ndeyeiyi yasabhuku. That was my next question. Yandandoda kuti ndibvunze kuti iwewe zvauri kufamba uchitanza pane beacon pane authority yacho uri kupiwa nani? That was my next question yandandoda kuti ndimupe. Saka I accept zvamuri kutaura mambo kuti munhu wamunofanira kunge muchiconfronta naye head on ndisabhuku matendezi. Saka if you can allow us kuti tiende kunoita convene a meeting nasabhuku matendezi tichiratidzana ma-traditional boundaries edu nasabhuku matendezi, I think that will pave way to a very peaceful agreement. Ndo zvandanotaura manje kuti chinhu chenyu chachisumboda kwese mauya kwamakusvika kumberi kweso because some of these offices amunozopinda they are political offices and they will give political decisions. Zvino handisi kuziva mambo kuti uyu zvaari kuramba achiita nharo because iyi yatopera haana chachaita bo. You are very fortunate. Ishe mako mko yarwa. Ishe mko isumuka ito. Ishe mko. Right. Zanda kuda nini? Kuti ndikutoona kuti ndikada kuti imi mega enda yamoto na matendezvi. Amuirirana. Considering the relationship between matendezvi nemukomana. Yes. Chokwadi. Amuirirana. Chokwadi. Saka ini ndakuti chironga izuwa. Anditi zuva ramunoronga iroro rekuti muri kusangana sabu matendezvi nevakomana avo then Ishe mko anenge aripo handiti I will also send one of my guys kuti anga aripo awitness these demarcations zvese zvekuitika then you come and report back to me kuona kuti nyaya yafamba sei because inyaya land haikuriba inopera chete. Saka let's be very careful. Ende mazuva ano inini am encouraging kuti masabhuku madzishaya siyanai nekuti munhu akauya kugara ndiro akaka 50 by 50 kekuti ndingogara kana uda ka 50 by 50 enda kutaundi enda utenge kuti watsomba kutaundi tikuda vanhu kuzeva vari kunza development handisi iyo munhu akauya so akati mambo ndira pekuwaka kasomiwo kana imploy on 30 ndotongadza masabhuku kuti masabhuku tsvagirai munhu uyu pekustay pekuti avake somill inoemploya 130. To me it makes sense than munhu abva kwabva ake yarotiza nyaya dzake chingondibeka 50 by 50 kati ndongowaka
imba ndobva tafe ndikachikwereke ubazi. To me it's okay that one. Hatichazvidiba. Kana uda kugara mukisheni enda kusakuva. Not here. I want to tell you the alternative yamatipa inobatira. Yes. And I hope it is going to be a peaceful meeting. It has to. Isina It has to kuti be. munhu unozoda kuita ma-aggressive attacks Hatitomboda kuzvidzwa zvekuti mukuchayana nechi. Chekuchayana nacho chiya. Chekuchayana chacho hapana chekuti mungachayana. Endai mugare pasi muonesane. Then if possible, handiti, engage also this Catholic Church. Muine positive mind. Kana mtu ne adjustments ya mungu kwa no Catholic maona asi you are feeling with this area hivi. Asi mukaenda sabu mukaenda sa area yakati and see leave this one. And it makes sense because hospital munesa kuchembera. Ende kana kuchembera kana unonga utoda doctor every day. Chashuka nguwa utoda every day utoda kupirisa saka ungapirisa waenda. So something like a hospital, a clinic, chinhu chiri very essential mu area chinge chiri as close as possible kunogara vanhu. Saka ndikuti pamwe pacho investment musangorambe. Handiti, think about it. Moyesa kugara pasi moona kuti chinhu kana chichiita tochiisa papi. Kana chisingaita achiti asi kana chichiseva community, find somewhere pamunoti apa ndo pachinotibatsira chiri apa. Asi uku achiti muchitotaura muchiwirirana. Handizvo ndozvatikuda izvo. Muchiwirirana, share ideas. That's what we want. Because pano munhu nomweya wongoti chinhu kana chakatungamiwa naMwari ndipo achiti. It's wrong. Ende kana mimi vanhu munoziva kuti Mwari kana achitungamira chinhu achiti, mubvisei muurongwa hwamunenge munawo every time. Exclude that person. Toda vanhu vari positive minded. Vanhu vanoda kuti zvinhu zviite sei? Because pano mweya akamona zvakaita baba navo. Kunosvika gomoko, gomoko rokwaiwa. Kubva pamwe panapa. Hapana mushamba pesa apa isango rese mafuro ese kobuda kweso. Asi pane dzimwe nguva dzinozombozvibvunza kuti mafuro ese ndakachengetera mombe 4. Mungona zvizvarwa kuti muri kuda kuchengeta mafuro, mombe dzacho munadzo here. Ngatisangochengete mafuro endine munoda kuchengeta mafuro, but you don't have the mombes. Andizvo, inyaya kuda kuti ngatistop development. Aiwa, tikumuvha netime. It's like if munhu angari muwatsomba, angari museri mweyo, angaine mombe 20 karochi. Hapasina, why? Because chaona development chiya kuti kopinda mugarden make, iro ramudanga make. But you cannot continue resisting kuti aiwa ini mombe dzako pana makore mazoenda. Because council yato no authority over that area. Wautokupa mutemo uchibuda shamwari because this thing is gazetted. Kana chatogazetwa chete zvadii? Zvapfuri. Handizvo zvatotaura kuti ndikuti nyasa yekuita chii? Handizvo masvika garai pasi moisa kuona zvamuri kuda chaizvo. Itai zvamuri kuda chaizvo musingafoswiba. Don't be forced kuita zvamusingadii? Zvamusikadi. But in doing that, be very critical in your thinking. Positive chi? Handizvo. Why are you very positive minded? Don't be forced or push yourself into something. No, handizvo. Yes. Maroma akambouya, inini was one of those people vakafesa delegation yemaroma. Yes. Ndikataura kuti mimi vanhu don't come with that Christian mind yekuti tauya isusu semakristu toda kudevelopera ichechi chichi, then 10-15 years down the line motanga kuburitsa chi matitle deeds ekuti this place is all ours, everybody out. Izvozvo ndozvatisina. I told them open. No, zvamuri izvo zvandikati ndiyo yandati ndakavaudza mazaruchiisa nyambayo ndosaka ndati we need critical thinking. Handizvo, kana ari madocuments enzvimbo yawakapiwa, let the information be availed to everyone to see kuti maroma taapa right, taapa papi wakomana apa neapa neapa, site plan yobva yadii, yobva yabuda, mabhiko nobva munoisa izvoti
Rome inotangira apa ichiperera apa. Mwana nhazi andingaona Nyakatsapa here. There's an issue now neNyakatsapa. Why? Because masabhuku ese sabhuku Mhandu, sabhuku ani Mapunike, sabhuku ani Nyakatsapa, Kudzunga, Chiwese waya. What was mission? What was mission? And if you look at it now, it's one mission saka. Trikuita say development levy, nechief, this is the hurumende. You don't collect development levy. Development levy, you know, collect for nechief because it's private property. Saka, ndiri very much in support of your thinking. Nekuona kwenyu vision nekuti chinhu chatirikuita ngatichazonetsi chi mangwana hachifaniri kuzokunetsai. Yes. Okay, this is our grazing land. Even munoda portions but these portions won't be enough for you. If you want to build up a school, you want to build up a hospital, you want to build up a training center for priests, Roman Catholic priests, this mountain here will not be enough for you. You are going to take the whole thing and eventually Mukashare space beyond this mountain. You begin to evict all villagers. What are the Viper? My title, this place is Izvo zvakasoitwa vana sekuru vedu. Vana sekuru vedu ndio vakazozvita kare. Why? Because one, the land was available. One kwakusina. And now it cannot happen because demand for land is yadarika land yacho iri available. Saka zvakwanisa kuitika pazvo. Saka kuti mission inonzi at one time do you know kuti St. James mission irapa. Yaipira naZogoro river kumusika kudzora machinga. Yobva yakubata gomori nyarasungwe. Yobva yakubata gomori. Yobva yakwira nemakomo isa. Yobva yadaiso. Yobva yakubata gomori. Yobva yakatwa dai. Yanga iri mission ese St. James mission. And asi pakawanda vanhu kochiza hazvichadini hazvichaiti mission chibva uko mava kubva pakachikoma kudzika murwizi mavamadzika panosangana zunguru nanyapande mavamakwira futa mavamasvika pabridge razungura ndobva penya because vanhu vadini hazvichaiti. Now, so far we've closed up this discussion. Nema Roman Catholics. No, we do not accept your request. No, because why bambo? Ini ndati handisina kuti go into details yezvo. Ini ndakutaura kuti muende kuita zvandati muite chete. Because mukati mimi we have closed the discussion, we have done that. You are only 3. But handi mimi munoita make up the village yamatendezvo. And the decision should come from the people of village yamatendezvo. Nanyambayo. And then ndio inozi all stakeholders meeting iyoyo. It's not only in chete muri watakura mabiro. It has to involve everyone. Munhu wese opa mafungiro ayo. Are we saying we should allow the Roman Catholics to come back? Tati bambo, since this thing chakaita come through council as investment, chikaita come through kuno, and tikati chienda imi back on the ground, and as now concerned stakeholders, council yapo, DDC aripo, munesi aripo, and awopa chi muono wao kuti we were planning to do this so. And wapedza izvozvo imi mochisunga kuita kuti isusu ichi hatisi kuchida because of pano mwachasunga wachiti anoti uchida chinhu ichi because of kusvikira mazoona maybe zveshuwa vanhu vari panapa chinhu hachisudiwa kana chisudiwa hachisudiwa akambona ndozvatataura kuti chiendai back munochigara pasi mapa a final decision to this thing. The fact that you don't know it means kuti this case is not closed. Akangona yandu. The fact that hataenda chazoki as next week odi wodzoka futi. It means the case is not closed. Close it once and for all. Those are two chete. Kuti muchienda wataita go back. Wapo rume kuti
tizoite that whole step. ndosatataura kuti chemukoya anenge aripo, imi vanhu vese muripo, ndichatuma mukomana wangu anenge aripo, then vanhu vouya kuground voona the area zvese zviripo zvamutaura, then yozodaidzirwa chii the meeting. Yes. pamusoro ichangamira Yes. inini ndiri kukumbirawo kubvunza kuti sabhuku kana achipa vanhu musha wekugara kana kuti pekugara vanozviita vari vangani kuti paite registration yemunhu mubhuku. Right. Zvinoitika ndezvekuti ka the process yanda kutaura kuti munhu achiya munhu anoisa application kuna sabhuku. Sabhuku anogara pasi nevidco. Anzwa. Wotaura kune application yakaya munhu wakadai handiti. Then wosvikira kuti paripo here pekupa munhu kugara kana kuti apapo. Handiti. Pakanzi paripo handiti. Sabhuku anofanira kuchisumuka uenda kuward assembly. Ward assembly richaired nani? Naishe. Wosvikataura kuti area pangu ndine applications for settlement area pangu ndine 5. Ningina. Wobvunzwa nachairman kuti zvino unapo here kuti vanhu vavagari. Iye woti ndinapo. Wozi papi nepapi kuti pakati nepakati. Ward assembly yotuma one to assess that. And yozodzoka ward assembly yozi chamwari. Paunga wakataura paya pa 10 wada pakugara. We've only approved 2. The reason why tarambidza vamwe wese is because 1 kumwe kwacho kumanyuko, 2 imwe yacho grazing area, 3 imwe yacho nzvimbo inoera, imwe yacho handisi zvatodini zvapera. That's the process inofanira kuitwa. That's the concept. Asi tiri 1 nekujairira zviri wrong tozafunga kuti zviri right. Sabhuku anofanira ndikangopa zvandapa ndizvo, but it's not right. Handizvo zvinotaura mutemo. Mazvita changamira ipapo ndopa paine magrey areas ekuti tiri kuona kuti masabhuku havasi kutedzera procedure yelocal government yekuti unozongonzwa kuti munhu aiswa mubhuku pasina vanhu. Uyezve inini Mukunda Nyangani ndikauya kuno ndikapiwa lendi yekugara kuno, zvakutaura kuti inini ndinobhadhara mutero kuno and lendi iyoyo inoramba iri yasabhuku wekuno. Handina pandinokwanisa kumuka mangwana ndakuti inini ndini muridzi wenharaunda kana kuti territory iyoyo. Ndiwo mamwe maissues atiinawo panana Samuchena kuti vakauya mubhuku medu vakagara mubhuku medu, asi nhasi vakufamba vachizviita masabhuku vachitora lendi vachitengesa. Kana vadaro vari kubva vatora vanhu vaya havachaisi mutete kwasabhuku Nyambani, vakuenda kune umwe sabhuku. Izvozvo zviri kuitika pagiraundi mambo wangu. Saka tiri kuti nyaya iripo inogona kuita kungafanika yechiyama, asi pane zvinhu zviri kuitika. Vanhu ava mambo Changamire vanofamba vachitaura zita renyu mumasekos asiriwo, vachitaura kuti mambo takatomunama kana takatomunama Changamire. Tiri kutaura pamusoro ndini ndiri kutaura vanofamba vachitaura your name is being circulated mumawrong circles nevanhu ava. Asi ukatarisa so zvatiri panapa kuti Muchena uyu nezvaari izvozvizvi kuti angauya achinama mama, unoona kana uri munhu any thinking person unoona kuti this is wrong. Asi vanenge vachitaura izvozvo mumasekos avo, vachitaura izvozvo papublic kuti mambo takatomunama. Handizvo zvamataura zveprocedure inoitwa zvese ndiri kuzvinzwisisa, asi vanhu ava vari kutora vanhu. Uyu Muchena uyu titori nemaissues ekuti iye zvinezvi kufamba kwaari kuita nana matendezvo mangwana achamuka akuti inini ndaakuteerera kwamatendezvo. Ndizvo here mambo Changamire? Ndiwo mutemo wenyika here? Nokuti kunyange tikatarisa nyika dzichitongwa, Germany yakambotorawo Alsace naLorraine kubva kuFrance, asi after 48 years
tinonzwa kuti Alsace naLorraine zvakanga zviri zveGermany, zvakanga zviri zveFrance, asi zvakambotorwa neGermany zvakadzorerwa kuFrance nokuti pakanga pazogarwa maboundaries oonekwa kuti maboundary ngeani. Uyu Maunga haasi muMaunga vanhu vekwamaunga kana varipo ngavauye. Uyu ngaaende anorwe land kumusha kwake, kwete mumusha maMaunga. Kana ari kunorwa kumusha kwamaunga oenda kumaunga kupurazi onorwa, kwete kurwa land yeManyambani. Kutaura kwangu Changani. No, thank you. Nenda baba. Asikusati magara. Sumukai mandibatsira maningi. Mandibatsira maningi. Zvamaita munondibatsira stiri. Avasowe gamba uri kufamba uri kuti mambo tazoti tatumwa ndimambo tazodaita. Wakawanda uri kudya kuisarana. Asi chandinoziva hapana. Ndikakuudza kuti mari ione masabhuku yakadarika mari iri kugarira panapa. Nemadzisha. Kana mari yauri kuchaja matare yavo yakadarika yangu. Asi zvakanaka manje. Kuti mukazwa munhu atinda nama mambo. Ndaida kuti zita rake tirizivo munhu iyeyo. Ndobva ndazwawo kuti akaita kanamire kake kakakura sei. Ndobva ndamuonawo. Zvakanaka stiri. Because inini handioneki ndichitaura nenyaya dzeland. Handidziki kudzika so low kuenda kutaura nenyaya yeland kwasabhuku. Kana ndinotodawo land kwasabhuku ndinotokumbirawo sabhuku. Panoera neland wakumana. I don't impose anything on anyone. Because ini ndotedzera mutemo. Ndiriziva kuti muridzi weland sabhuku. I don't impose myself. Saka awa kana paina vari kuti mambo takatomunama. Ini handisirizira kunamwa ne$100. Kana utondinama unonga utondinama chaizvo chaizvo. Saka ndoda kuti ndizive kuti akanama nemambo. Inini kungoti ndairwarirwa for a long time namai wangu. Tingadai pamwe takasotouya kuno. Pasina zvinhu zvakawanda zvatoitika. Asi tiri kutaura kuti nyaya yekuzi Changamire vanonama takaizwa ichitaurwa tichauya nemazita evanhu. Pamusoro pezvo imimi Changamire ndimi munoita oversee masabhuku. Dzimwe dzenguva tiri kuti tikatarisa so toona kuti pamwe masabhuku aya ari kuleka here training. Chiri kuvaita kuti vatyore mutemo to that extend chinyi. Inyaya here yekuti vari kuti mambo havapo. Nokuti inini ndoziva kuti ndinorangarira kuti the late Abisha Mutasa vakauya mumusha medu nenyaya yemukunda wavo Puna. Vakakumbira baba wangu inini Elisha Nyambani. Vakati inini ndiri kuona kuti mukunda wangu kumusha uku kana ndichizenge ndisisipo haazogoni kugarisana nehanzvadzi. Ndiri kukumbirawo muchida huyo chenyu kuti mukunda wangu ndimuonese. Vamwe vakati ndaita mudoko. Imimi muri kuda papi. Vakanongedza pavakanga vari kuda. Muzvare iyeye Puna akabhadhara mutero kuna sabhuku Elisha Nyambayo. Akabhadhara mutero kuna sabhuku Jackson Nyambayo, my father, my late father. Asi nhasi unono all of a sudden zvinhu zvinongomuka zvakadini zvakachinja. Saka tiri kutaura kuti imimi Changamire dzimweni dzenguva zvinhu zvinogona kunge zvichiitwa. Asi ndiri kuona kuti it's a deliberate kunyepera kuzungaira kuri kuitwa nemasabhuku vachiya hawo chinyi mari. Saka muri kuona tauya kudare renyu ndiri kugutsikana nematauriro amaita nezvese zvamaita. Ticharamba tichiuya tichikukura. Dai baitokwanisa kudzoka mangwana nemazita iwawo. Dai ndibatsirawo. Zvakanaka Changamire. Anyway, chiendai muite zvataiti sei. Chiendai muite zvatati muite sei. Muite. Then ruda report you as soon as possible. But kukoti, iro koti ngaipere. I want to hear the judgment yacho. Chinonesa Changamire. Yes. Makati tidzoke naye yatonga. Ingoti tikasvika kumaloya ngoti musi wakati. Aiwa, maloya emasara kana isati yapera isati. Saka zvotinetsa ndezvekuti motikari izvi dzirunaiwa. Madhisikoti azara mvura, masita ari kuora. Takavati tichitengere mapurasi mumbovhare nyaya yekuti wakangoti kutenga ndobva waenda. Aiwa, it's okay. Kana as long as it's only before the court. Saka musi wa6 yanga ichitoya kuno. Aiwa, handina zvandokwanisa kunena shamwari.
kuti nditi majors titonga nyaya nguva yacho isati yakwana. Ama- There's nothing that I can, you have to wait.